Dube, how are you? What do you say, Dube, how are you? Oh, all right. Tawanda zvakusaidi kwako zvaita saka ndokuisa iwo gamuchira wopinda here ukati ndanatoipa life pandongo continue iwe ngo continue ipapo iwongoisa kuonesa pa video then people they can see where party. All right, no problem. Okay. Right guys, teganai maskera say Mobi zviri say Esther, hello guys, ngatikhulumize because Tawanda holiday munhu anga asipo like ini ndandisipo saka angachitira kundibata saka anguri agara kumba uku kudhara munhu ndatuma kuti aende kumba uku saka ave netime vedu hanzi ndatovatora pamarobhoti baba saka vari kuda kuti vadzokere pamarobhoti handi saka da kuti ndite video call muone tihwe nyaya zvizere handisingaziti palanguage apa pari kufamba sei because ndazobatwa nehama diaries guys ine vanhu vese ndaida kutora hangu nezoti guys avamboshauya hama yababa vayakatarisa vakanga varipo tete yacho ora muri sei vakanga varipo saka vazondifonera ndichakupai feedback handitika ndichakupai feedback thank you Chuma thank you. Yes, Jenny Case, how are you Jenny Case? Anita Savura Ndribo uri sei mati chioro, how are you? Waskwera sei chera mampofu Linda Vizi ndine nhumbu but I really want to Brown Deshi demukazvara mwana musikana uzvare mwana musikana iwe confident Dube ndiri right Jenny zviri sei Tima Bika Makuks, how are you? Rejoice Zimunya Maitanya Mutimba Memory Msakwana V Maidaro na Donnell. Hey, Daro Donnell mastakanaka. Maitanaka muri sei hanzi ndarwadziwa hangu na holiday Tawanda. Zvinoitika shapa. Nditori nedzimwe more bad news shamwari. Satani ari kuita kutamba nevanhu. Kutamba nesu guys. Marceline Mukutuma na Boy Chavalala, Mai Nunuzaina Alia, Princess Lamina, love you too baby girl. Kazunga Maikuda Maskera say, effort Mgazi, my sister, how are you? Tendai Mangoma, really say, Leti Maisve, how are you? Edith Shuro, Anzeruma Kina, Simbi Murisi, really say, Belinda, guys, Ngatangenya. Shirega, indifonere, Dakakuza, and Dakakumbira Mumkoma, Kuti Jenny, Dakakumbira Mumkoma, Watino, Wazana, was Terek Panapa, Moon, Wedo, Daro. Kuti vatinjire kunamba nyaya itive tangu pedza nyaya yai saka vaenda asinda ndatofonegwa zvangu nehama dzacho handitika ndichavafonera bheki pano munzwe zvisere asi ava variko rega itite video call muone. Hello Tawanda zviri sei? Mushandiri bose. Right ndiwo wafamba shamwari watibatsira basa wafamba sei? Right, ndasvika kusoweto pandatsvaga sisa vamakatipa namba vai pandataura navo pandavafonera pandavamirira vauya patazobva kunogara murume weya hamusi musoweto isiti soweto. What is the name of this place? Slovoview. It's called Slovoview. Okay. Slovoview. Yeah, it's a distance like how many kilometers from there? Something like 20 kilometers from Soweto.
That's the guy. Ndiani mukadzi akafa. Haakwanisi kutaura. Munototaura communication ndeye kunyorerana pa. All right. Kanyora zvau kunyora kumubvunza zvau. Iyo reply achinyora pasi zvaari kuita pandi murume. So right, how is the situation there now? Situation vari kuno kuvanga vachitoti vari kubatsira vanditi it's NGO ichiri kutanga it's NGO which is ichiri kutanga isati yane mari yakawanda ndimugona vanopawo mafood parcels vachibatsira nezvinoda kuitwa so ndo vaibatsira mukadzi wake handiti vaibatsira mukadzi wake vachimupa chikafu vachiita sei vachimuperekedza kuchipatara zvese ndo vaita ndopakazosvikira pakushaya kwemukadzi ndokuzotora funeral parlour kuenda ikatora yacho Joburg ikatora munhu ikachengeta ikoko vakangomirira mari avo vakangoti tawanawo mari tichaita sei tichakudzai munhu yanzi akashaya musi wa 9 September ndopakashaya mukadzi so ndazotaura neimwe hama yacho tasvika panapa afonera sisi vari panapa ndikataura naye akati changa chakamisa ndechekuti uyu mukomana uyu akabva kuMorgenster nemusikana wake vachiuya kunoku vakagara kunoku almost vana vese vavaita havana kunge vazivisa kumusha pasina kuroorwa pambasina formalities yakaitwa so people vari mumusha vakazoita formality kuroora kumusha kuti vazokwanisa kuita shoko rekuti kune nhamo saka ivo vataura kuti vane 6,000 ndoyavareza hama dzacho ine 6,000 vane 6,000 saka ndomamiriro akaita panapa saka mukomana atataura naye anzi anobva kumasvingo kunonzi kwadanda saka so haana chikafu munomu haana sipo dzekuwacha ndimukona arikubata hembe dzake apa anototi ndikuda kuwacha hembe dzangu nekuwacha dzimwe hembe dzemukadzi dzichatakurwa kuenda kumusha zvinhu zvacho zviri panapa hembe dzemukadzi dziri panapa idzi dzakaisa apa saka angachiti ndirarokuwachawo dzimwe ndowacha ndofambe ndakachena ndisina hembe dzakasviba saka haana zvekuwachisa anogara kwaanogara ndokunoku ndo mukicheni make umu hakuna magetsi hakuri remote me just go out kwandiri kwacho kwandauya it's not part of Johannesburg yavano yavanofungidzira kuti vanhu vese vari muJoburg right ko vanhu vakatora mikuku kunoka ndiri kuona ndikuona mikuku kunoku kutotanga kutoiswa kudhuze nekuvaudanosvika kudhuze nekurandfontein ndokwandiri apa ndopa mukuku wake waanogara uyu saka iye anoita zvekugadzirira vanhu mukuku akangoredzwa pada kugadzirwa mukuku ngo vakavakawo chimukuku nekukurakura padzimba dzevanhu ndozvaataura kuti ndozvaanoita saka akunyorera pasi achikurondedzera kuti chii chakanyatsoitika pamukadzi uyu mukadzi uyu hanzi akaita kidney failure ndamubvunza ndikuti azvikunyorera naye pasi aita kidney failure akaenda kuhospital paambobatsirwa paambogara mubvaonekwa nemadoctors saka madoctors akamuti isusu mukadzi wako hatikwanisi kumuita operation why because we have South Africans akawandisa munoda kuti kuitwa operation iyoyo saka wozodzoka kucheck up musi waifanira kudzoka kucheck up wanga musi wa12 haanazokwanisa kudzoka kucheck up ndopaakabhashaya musi wa9 right tawanda ndanchikumbira kuti upe baba ava 200 rand iwewe tokutumira vape 200 rand vatenge sipo because toda kuti ine Thursday body yo isimuke Thursday the body must go saka vape 200 ipa patichiona I'm going to give you back your 200 now vape 200 vatenge sipo imwe yacho vatenge chikafu handi pane vana 3 vari papa avana vatorwa neimwe hama vakune imwe hama okay they went somewhere they are going to play them the kids are not here but they are coming back here all right vana anzi vari kuuya pana okay vape 200 tichiona no just give this one I'll give you yours so that you can buy soap okay buy food tomorrow you take ngavataure baba vanyore pasi tione ngavatendewo vanhu vari kuvabatsira madiaries avachinyora pasi vari kutenda ndezvekutonyora pasi kakuti kwavanyorera pasi voreply so handisi kuziva kuti kupala kuri kuendwa rini kuitira tigare tavaudza kuti when are they going kunomita kupala kwacho ndikutaura nehama yavo pane hama yandiudza kuti yanga ndifonera makuseni ndikuti ndichaisa information panapa ndoda kuti vakadzi ava vasahwe anything avo
hapana chavari kunzwa isusu havamunzwa vanga achibvunza kuti tikuenda mangwana here mukuenda kunopala mangwana here vaudze kuti ndiri kutaura nasisi vavo vandiri kutaura navo but ivo ngavagadzire Thursday bo ndiri kuenda kumba. Vaudze kuti ndiri kutaura ende vaudzei kuti mari hatisi kuvapa maoko tapiwa account number yefuneral panel tove nayo ndokwatichaisa mari saka ini ndati kune hama dzacho idzodzo vatange vanga vaise yavo 6000 isitoisa yedu 6000 noti ndo yatinayo kunoko tobva tatoisa 6000 vobva vatoenda kumba ende ndatitaura kuti baba vanga vachitakura zvinhu zvavo zvese izvi vachienda kumba zvachose nokuti kurarama kwacho muri kungokuonawo guys. Matarinde pane vanhu vakawanda pana panenge vakabvisawo something shamwari just kungotaridzawo appreciation. I know why I'm saying this. Ndichataura kana tabva palife ndichataura hamusi kunzwisa zviri kuitika. You don't know what is happening. Ndaudzwa nehama yacho. I'll tell you kana vabva palife panapa tabva panapa. Iye anga achiti aroda kuti bhodhi hanzi izouya kuno kwere finopala ine vanhu vechechi vake vari kuno kupana vanhu vechechi vainamata navo vaigara navo muno muarea mavo muno. Hazvina kuipa izvo zvatingazvipindira zvina kuipa kana ivo vepala pamari iyoyo yavakachaja vachibvuma zvese zvatinei nazvo hazvina kuipa hazvo. Asi ivo nhama ndikutaura nadzo kune family group ririko saka ndo ndikutaura nehama ikoko nokuti ivo manzvadzi vedu avava vari kutonzi vari kuomesa musoro but ndichataura nemi. Saka ndavasira mari yacho ndavapa mari yekuti vatenge chikafu nekuti vatenge sipo dzacho but sipo yacho kwainotengwa kutori rwendo 20 km kupinda musoweto ko wadi uchinda navo paune uchinda ivo vadhopa votenga ivo sipo yacho navo zodzoka avo voga. Alright, ndichataura navo kuti bozanzi vana vanofanira kuzodzoka kuno netempe yavo vana munhu atora vana ari kuchengeta vana achazovadzora futi kuno kwanosvika vachitamba iko kuzovadzora orara panapa vana makuseni vatora futi. Alright, tichirega titendewo vakadzi ava I think vaitawo pawo chirega tivatendewo. Vaita pawo vabatsira chaizvo. Osikomoto good kishapu wena. Okay, utella. We want to thank you guys. We want to thank you guys for everything that you are doing for the community of Soweto and wherever that you are doing, whatever that you are doing. We thank you very much, my sister. May God continue to bless you. So, I've been talking, yes. I was told the whole story by the relatives. I managed to get hold of the relatives. Actually, some of them are my followers. Yeah. Yes. Yeah, I gave them your number, yeah? Yeah, so we spoke. So what I wanted to say is, my sister, may God richly, richly bless you. May that organization that you are trying to start, may it rise and rise and rise in the name of Jesus. And the other thing is, I'm liaising with the relatives that the guy must be prepared. Thursday, they are leaving home. They are going home Thursday. So, but my wish was, I don't know. My wish was, because of the situation and things that are happening in South Africa right now on foreigners, I was of my suggestion that when they are going home, like we had agreed with the relatives, because the relatives also want the same thing, that the men should go with the children and their belongings once, so that they can stay at home. Because the mother to that man, to that guy, she wants him home. She's waiting for him home because of his condition. So yeah, because the kids are going to stay behind. Yeah, so he already packed everything for Thursday. Yeah. Right. Thank you, my sister. May God bless you. Thank you very much. You're welcome. Thank you. God bless you too. All right. Yeah. Thank you. Sharp. I haven't even seen. I don't want to say manch. Okay, I don't want to. I want to. Melly, ausikuoneka vakakuona vana ndikuoneka wandakaisa pale saka isafoni yangu boda ndiri pa video. All right. vadakukuona hanzi hatikuzivi. Hi, no, you now have my number, Komoto. I see it's you. Hello guys.
Hi. Okay, Cynthia, how are you? So okay, Nkomo, so you now have my number. So we can talk behind. I'm so happy. Thank you, my sister. I know the feeling. I'm so happy that finally things are happening. Yes. Tapedza edu. Ubaudza kuti kwanzi. All right, bye bye. Danchibuwa murusa ushe. Unowa murusa vakisa vasari vachiseka. Handimoro. Unovakisawo pafoni kuti vasari vachifarira vachiseka chero vari mukuchema asi vanodeservawo kumboti majokes vachiseka seka so andichimaona. Right. Guys, this is the story about Babaya. So the story is legit. The story is legit. So Makuseni, we have followers. No follower pana pahama dzavo. Pane vandibata Makuseni. Vakaona live nizuro, but nizuro vanga vasina number ekufona ipapo. Baso zotsvaga number vakafona. Antimaona vakafona. So vakanitsana ngurira kuti mukadzi akashayika akaenda kuhospital anga ine nhumbu. Ndobva adhibatwa ane kidney failure. Ndobva adzopiwa treatment. Ndobva adzokera kumba. Adzokera kumba hanzi akaita nguva yakareba achienda kuhospital achidzoserwa kumba kuchinza tikwanisi kubatsira because tine maSouth Africans akawanda ari paqueue. Saka iwe uri muforeigner uchienda kumashure uko. Saka akazorwara zvokurwara zvaari kumba. Murume ndokumutora ndokuenda kuchipatara hanzi it was on a Thursday. Hanimaona ndokunomusiya kuchipatara on a Thursday akadhimitwa. Murume achingotendoka Thursday iyo mukadzi akasara achishaya. But murume angasina mari yetransport yekuita to and fro. Saka Thursday, Friday, saka anzi vekuhospital vaitira kufona vachifonera murume uyu. Nenyaya yekuti manje ari defu vanga zvasingaiti kuti vamudze kuti mukadzi wakadi ashayika saka zvanga zvisingaiti. Murume akazowana mari neMonday aitira munhu mukuku. Monday for Thursday ndopa akazotega ninde kunona mukadzi. Achisvika tanona mukadzi ndopa akawana kuti mukadzi akafa taitira kufonera ndokuzoda kuti munhu adini munhu atauri. Antimaona saka ndosisheni iripo yo iyi. Right, the challenge was anjanzi iyo mukona kuti ndewe chidiki anobva kumasvingo anditika vakasangana nemukadzi muno nemukadzi wake uyu muno. Vana vese ava makatoona vakatova vatoti kurei ava vakazvarirwa muno. Saka vasangana muno vazvarirwa muno anditi havana kunge vaenda kumusha kunozivisa baba ava kuti ndini kugara nemwana wenyu. Hanimaona kusvikira rufu zvese zvadi zvaitika. Saka challenge yanga yavepo yanga yave kuti vabereki kumusha uko vanga vakuti vani muzachishona yedu useke kumasvingo kwaanobva uko kwavanobva vanava handiti haugoni ungoti ndikuya nebhodhi mwana wenyu nda. Saka vaima utanga vamboita zvibinge mai vemukomana vapenyu vari kukumusha vamboita zvinobhadharwa kuti vakwanise kudi kuindisa bhodhi vakwanise kukuzoisa nekuzotaura kuti tine mwana wenyu akashaka kunoko. Saka zvakazoitwa hazvo nevari kumusha ikoko vakazozviita handika ndobva zvagamuchigwa. Saka yanga yachimirirwa ndiyo mari. Saka mufamily vanga vachiti takateerera nezuro but hatisina nhamba. Takakunzwa ipa makataura kuti vanototi vanoda kuenda kumusha vane mari ivo. Saka takashotofona sei ndikati nokuti kazhinji vanhu vanouya chitoda kuti munhu aende kumusha tichesipera tinenge makabatawo something hamungadi kuti muitigwe nevanhu zvese munoziva kuti mafinara polisi anenge ariko asi hamujoini. Saka tichiti uyaiwo nesomething then titangira ipapo tikanzi aiwa takatokunzwai tikatodiscasa kuti vari kutaura chokwadi vari kurevesa. Saka mugurupu vanga vamanija kureza 6,000 ndopa vanga vasitakirawo pa 6,000 apa. Ndikati munoziva kana nezuro ndakatotaura nchudza vanhu kuti I don't know whether it's prophetic or not. Animaona but ndikungonza kuti tikubatsirei. And guess what guys, zvakaitika mari yatakareizawo nezuro pano yakasvikawo pa 6,000 pala iri kudawo 12,000. Muri kuona zviita mwari vati vane 6,000 isusu mari yatakareizawo panapa i6,000 pala iri kudawo 12,000. Saka mari yavo yabva yakwana. Animaona saka ndichivandaziva kuti kana muine dzimwe hama dzanga sati dzabvisa hazvina kushata vachazobvisa ndo ichiita mari yekudi yekuti vana ava vawane kudini kuti chikafu kumba nechichichi. Hanimaona vana ava vawane kusara vainde vakabatawo something kumusha. Hanimaona saka ndosaka mawa ndichiti nini Thursday noti vanga kutobvunza inini saka todii ndikati aiwa mari kana yakwana isati kupi keshi maoko hatipi vanhu mari keshi maoko pano padiaries isusu toda funeral toda account number. Antika totaura nevepala kuti Thursday vari kusunga nebhodhi. Antika imimi 6,000 yenyu chideposita ikupala madeposita mondisendera proof of payment kuti maisa 6,000 yenyu isi toisawo 6,000 yedu yakwana 12,000 mochirongedza moinda. Saka hama dziri kugurupu uku vari kutotiwo ivo vari kufaitira nezviri kuitika nokuti ivo vatori maprocess ekudzokerawo kumba
hanimona nenyaya dzikuitika dzedhudhula idzi. Saka vangu vachiti dei anga achitakura zvinhu zvisachinda kumba, ndikati good idea, nokuti munhu ana kana bepa ana kana chimukona kuti mashekera mukadzi wake dei anga achikwasatakura zvinhu zvakachinda kumba, because mai vake hanzi vakutoti kuri kunzi kuri kuda kuurawa vanhu next year, ngaadzoke kumba nevazukuru, ngauye kumba agare kuno. Hani munoona chero hava vachinza kugara kuma-outskate ikoko, munoziva zvinoitika muno. Godo hati mwana tari kuvakira mumwe mukuku ndiye mukuku wauke mamona kuti uri smart sei. Mamona ari mukuku wake mukuru wakatonaka kudarika mumwe mukuku yamuri kuonapo. Vanhu vemuno ivava vakatora maseni ndio vanoita godo ivava. Vandoziva kuti munhu uyu ndivavaenda kumarobots vachinobhega vachidini. Handimaona ndio vanoita godo vachida mukuku iwoyo. Saka ndio vanotorumira kuti apa panogara vanhu kuZimbabwe uno yakadzingwa. Saka it's just wise kuti nekwavari uko kusango uko guys. Handiziviwo tachingoti tachingoonesana nehama kuti vamboenda kumba vomboona kuti zvakamira sei, institution yacho iri kufamba sei, kana zvapera hanimaona zvedhudhula izvi vodzoka havo kana vachida kudi vachida kuti vakontinye kuitira safety yavo hanimaona nesafety yevana. Saka hama dzanga chiti ndo zvatanga tichitomudza kubva musati matanga kuita live yenyu imimi, ndo zvatanga tichizama kuti timuudze handimaona, asi munhu wacho anga achita nharo hani muri kuona hanzi anga achita nharo. Saka hanzi problem yanga ichiitika ndeyekuti vasikana ava khomotso uyo pana chitani ngatauri papa varipo handika vasikana ava vari kutanga organization yavo hani muri kuona havana avo mari yavakabvisa kana senti. Mukadzi aitaura kunzi aishandira kwaDhikizela Mandela uya Zwane kwadzanzani anozani kusarake zodwa Zwane handika ndiye akati aona chianzwa chiitiko ichi ndobva aina mufoni yake macontacts ndobva anotsvaga nhamba yemuZimbabwe nanga arimo musikana wokutifonera nezuro yakuplum tree hanimaona ndobva amuudza akati asakana pari pekutangira nokuti zodwa vehama vakatobata zodwa vachifunga kuti vamwe arikuda kubatsira vakatomutenda akati aiwa musanditende ini handisi kubatsira ndina mari ndandichitongoti tsvake vanhu vekwenyu muwane kuti moita sene bhodhi yenyu hanimaona. Saka zodwa Zwane uya audza musikana yakazanga kutaura neava social worker ava social mukadzi uyu ava venhingi ava ve-NGO iri kutanga ndo vari kunzi vaimbopota vachitaura nemukadzi wacho hanimaona. Saka ichangotanga kana vakaramba vana vanoenda kumba iye osa rake zvinenge zvakwaari kana akasarawo zvaakwaari handizivi, asi nesituation iri kuitika guys. Advice yakangonaka ndekungodzana chokwadi, hatizivi zvichaitika next year yacho kuti chichaitika 6 months asara ishoma idzi hamuna kuti gore ratopera haino zvichaitika kuti chii, but kune munhu anenge achingo vakangwara unomboinda wonoona kuti haufa nokuti zvidhudhula zvichaitika sezvichapera guys, zvichaitika sezvichapera hazvirambi zviripo. Okay, hello ndakuudza yanzvanzi kuti 122 ndakuudza kuti third house ndibva pakona rodi yandakuudza iyoyo ndiyoyo sitara mutaura iroro handimaona. Saka techida kuti vave safe kuitira ramangwana zvedhudhula zvichaitika asi zvichafura hapana hakuzvigoni kuti zvingaitika kana 6 months kazviti. Saka vanhu vakaonera kutota iyoyo kunoenda kumba vanoteramira variko uchiona situation uchinzwa kuti zviri kufamba sei zvapera vanhu zvidzokera hanimaona kana vazvidzokera vodi vokondinya neupenyu nelife dzavo handimaona. Tawanda Tawanda kana pana anokwanisa kutengera vana hembe vanotoa hembe havana hembe tozvimwe zvakutsoka kana vane hembe dzavainadzo vanokwanisa kutoa vana hembe vatoa hembe vana havana hembe vana vamakore mangani? 4 and 3 vakomana. Girls. Okay, all right, sharp. Girls. All right, sure. Hanzi kana pane vane hembe odiki vana vari kumbirawo hembe pane 4 and 3 kumusikana aita kunge muhombe uya aita kunge saka vanga vari vana vadiki ava guys vari vakuita kunge vana vadiki ava vaita kunge vatori vanhu vadiki vanava hanukona mwana wake 4 and 3 mukadzi uyu mudiki uyu ndakanga kuti vabvunze kuti mukadzi wangani makore mangani mirai ndibvunze mwana anga ari mwana mudiki mukadzi uyu ndoona murume uya ini Tawanda mukadzi uyu anga ane makore mangani? How old was that lady?
was she, the lady who passed away? Just hold on. Hanzi nemadhaya rangu mwenda ndida kunda nemi. Uda kunda nemi, rongedzai. Rongedzai 20. Better you can send the money, then we can send the money, then we ask Tawanda here to buy. We can send the money, then we ask Tawanda to buy. But when you second-hand clothes, if you have clothes that your kids are no longer using, 3, 4, and 3 years, please compile them. Compile all those clothes. We can give them to Tawanda because Tawanda is in the central of Joburg. He's always in town. So the day when they depart to go to Zim, he can hand over those clothes. I don't think it's a problem. Mary? Hello. Mary? Hebo. I'm 29 years. Oh, Shankari manam diki Mukadzi 9. Oh, shame. All right, thank you. All right. Yes, Tracy wa King 054 ndepi yako. Right, mwana wa Mukadzi yanzu angani 29 years, angari mwana mdiki askana. Angari mwana mdiki. Kana mine hembe iki guys, bataita Tawanda ushu. Ndigai ndiku pay number za Tawanda, ndi pin number za Tawanda hapa. So that motaura na iye mungu bata Tawanda tukuya na hembe zadzie. Mira ndinyore nikirikiri. Ndinyore number dzake. Right, ndaisa number za Tawanda, handiti ndaisa number za Tawanda. Ndaisa number za Tawanda idzo guys vane hembe diki vari muJoburg bata Tawanda handika mukangobata Tawanda chete antimaona mukangobata Tawanda anzi vana vanotaura vana vari right, vana vanotaura bvunza izvo vana vari right. Saka bata Tawanda mo part muJoburg imo motumira mo pata Tawanda muswe kuenda anogona kuvapa animaona. So yeah, ndo zviripo animona ndo nyaya iripo. Saka isusu tave nemari yatinayo vachingo as soon as vakuntumira proof of payment yavo kuti vabhadhara mari yavo kupala isusu tobva tobhadharawo yedu kupala animaona tototi shumburese aitransfer aise kupala akaitransfer akaisa kupala and then ivo vodiwo zvimamwe arrangements anenge hello Simeni kuri sei mushe kanjani keta kutuka hai hai nevidwe ndizvo zvamukandifonera muchindudza tukai ndikutukwa ndizvo andingamufonera zvamakandifonera chindudza zvekuti kwai ndikutukwa asikani hai right guys. Saka atidzokere back kunyaya yedu andimaona ngadzokere back adzokere back kunyaya yedu andimaona right. Saka ndo nyaya iripo batai vanhu mutumire zvinhu zvide kuna Tawanda. Zvakaoma zvivana vangu ava. Saka ndo nyaya iripo vedwe handimaona at least we are happy and tarisai vanhu vava pagedhe garden service. We are happy kuti zviri kufamba zvakanaka animaona at least vaenda vadhairi ndingakuitai sei vedwe ndingakudii ishu au yake kuzofambisa chindege chake chemakuwa kuti andizivise. Saka ndodoti unosvika pachikamu chekuzorora. Vasvika baba mereituni usvika pachikamu chekuzorora.
muri bapi kanje anzana ngacho vanenge vachibhekana nozviziva but ndiri palive zvino ndingambomira live iri important ndichiinda tena zvinhu zvisina basa naye asikana kurwadziwa vanenge vachirwadziwa zveshuwa vana vangu ava ndozviziva handimona vanenge vachitogwa hondo ndichiti musagwe hondo nyarara imhanisanai nazvo ignowai but vanenge vachigwa hondo saka ndee ndichitiona kuti live yatikuita iri important guys, it's very important. Pane zvinhu zvinodarika zvoma zvisina kana nebasa rese izvo handimona zvisina kana nebasa rese zvisingabatsiri munhu zvisingaedi value kumunhu zvisingabatsiri mhuri iri kuchemai handimona saka tingasiya izvozvo vediwe right. Saka guys iyi ndo patasvika handimona pane iyi ndo patasvika handika at least zvinhu zviri kufamba mushe but hama dziri kutinetsekenene murume anza nenharo dzisingaiti but anyway bo handimona anyway bo so hamusi kuenda zvandiri kuita apa ndiri kukata ndobva ndadzoka tine 3 nyaya but handisi kuti ndidzibatanidze handimona saka ndiri kukata ndobva ndadzoka back saka please don't go anywhere, stay tuned.